Let me reiterate that as Allied Timbers Zimbabwe Private Limited, this indeed is an exciting time for us as we are celebrating with you, the achievements that we have made as a result of your unwavering support and commitment. This time, pane nhamba dzangu vanotona status tikakutenga mushini kuvakuzenga gore rapfuura iri takakwanisa kutenga mushini patakufamba namabasa vayo mushini wowhitewell unocheka uchiplena mapuranga takakwanisa kutenga motikari dzehaulage takaudza matelelogas so we only can achieve that we achieve through support here. Naizvozvo ndinoti ngatimwei, ngatidyei, ngatifarei tiri papo, ngatiende. I am humbled to be in your presence. Your presence at this function accords the event the high regard it possesses. Allow me to appreciate Allied Timbers Zimbabwe Private Limited for arranging such an important gathering like this one as we come to the conclusion of the year. Furthermore, thank you for according me the opportunity to meet and mingle with our Manicaland chiefs. I was going to be lucky to meet Chief Chirumanzu if only Vasina Msangana, Vasina Kunikana Awokuya. Indeed, your gathering here, I'm told, has been caused by the fact that you have one thing in common back home. This one thing in common is none other than the availability of timber plantations established by Allied Timbers Private Limited in your areas of jurisdiction. Indeed, you will totally agree with me that timber is one of the major economic drivers in our country, and especially in Manicaland, and is incumbent upon you to support this timber industry for the economic growth of our nation. To this effect, ladies and gentlemen, allow me to appreciate, therefore, the sterling work being done by Allied Timbers in various communities around Manicaland and other provinces. Allied Timbers Private Limited is a state-owned company established to produce timber to meet both the demands of domestic and international markets. At the domestic market level, they are tremendously assisting in the development of our communities and the nation at large. Chief Mutambara, I'm told your community received the treated poles to aid in the construction of a deep tank, among others, recently. In addition, this morning, the Mutasa constituents received 52 beers from Allied Timbers as part of their corporate social responsibility, which seeks to improve the community's livelihood. In fact, to put it in its proper perspective, witapuwa mapuranga ekugadzira mabeards akawanda zvinotyisa. Takanga takakumbira eMutasa South ayo taapuwa, tabva tazopuwa nemamwe atichatopawo kune mamwe madistricts. Such is the type of relationship we want to see happening between you, our chiefs, and the company. Icho kwadi kuti mune zvakawanda zvamuri kuitirana kana zvamuri kufambirana nazvo nekambani yenyu. Asi ndaizoda kuti ndikukumbirei madzimambo edu kuti chivabatsirai kuchengeta maforests awa. Ndimi chete munotonzikwa nemhuri dzenyu kana mukataura. Ivo havanzikwi ba, because vanomboendawo vachidzinga vamwe vari mabasa. Saka zvakatomakana. Ndoziva mushandi akanopisa timba ndokuti angadzingwa basa. Makambosangana nazvo ati ndiri kuzviona mumweya. Saka munotoda madzimambo kuti vataure nevanhu vedu musapise moto. Saka tinokukumbirai madzimambo takazvininipisa kuti batsirai vana venyu, kuti taurai nevana venyu kuti vasapise moto. Manzwa kutaura kwavaita pano madharmalosses avasafa nenyaya yemoto. Saka ndinoimba kuti aiwa vana mambo ndevevanhu vanoda zvakanakira vana vavo. Panongori nenyaya chete yekuti imimiwo
vemaestates hamuzi kurespekta masection spaces avo, nzvimbo dzavo dzinoyera. Hauna mambo kana gona kutaura munotitsirira musoro kuti ndabaya chaipo chaipo. Nzvimbo dzinoyera dzinokosheswa. Vabvumidzei kupinda panzvimbo dzavo vasina ma-restrictions. Nguva dzavanoda yakona kuti munopinda masikati bedzi usiku, zvimwe zvinoitwa usiku. Saka vapei kana wavo inzvimbo dzavo, asi vakatobvuma kare kuti miti isimwe padhuze nenzvimbo idzodzo. Zvinoreva kuti pari kuita coexistence pachirungu. Hatidi kuti ikanganiswe nechinhu chidoko-doko chinosanganisira kuti havachagoni kunoita karanga zvavo panzvimbo dzavo. Handava kuti ndimuri kuzviita, shoko parakasvika raitaura kuti mese, saka mweshe. Timu yedu Allied Timbers Zimbabwe nevaire kumashure zvine mutsauro. Kareko kuenda kuAllied Timbers vakaita ngorwendo kupinda mudanga reshumba, asi kupinda muestate yamakawakidzana nayo inoti kana yaane moto inoda kubatsirwa neimvudzi. Asi nawo takukwanisa kupinda mumaestates muchiita nyaya even estate manager anenge ari inokwanisa kupanana matambudziko muchibatsirana zvichifamba. So ndoda kutenda kuteam Allied Timbers kuti you've made a difference. Zvasiyana nezvairepo zvatakakura tichiona mazuva ese mushandiro wataitoita. Chamunozoita munhu avaine EPO munozomupa consent letter yekuti aite proceed neactivities akaita. But munhu moment amunopa consent letter yekuti aite activities akuita zvake based on the fact yekuti ndine mapepa anofanira kuita izvo. Saka right now challenge yatinayo especially iri kwangu because I'm every day I'm mataura nezvayo steplephone ndiyangu there steplephone ndikaona zvamutaura kuti kune invasion nechii ende zvataura kuona kuti minister is exactly what is on the ground. Chipa ground ndechekuti pari kumainwa pari kune mega minus ndo panoperera plantation. There's this line of magano kusvika pamusoro pegoma anobva adai ndo panotangira research yobvaedzera. Saka when it comes to ownership research iri kuti ndepeni Allied Timbers iri kuti ndepeni ende ipapa hapana plantation inatural vegetation iripo, hapana kamugama, hapana kana mupaini, hapana kana chichi, ndo panenge iri pamanzi. So there's no distraction kuti kunezve, asi chiri kudiwa chikuru ndechekuti who owns the place ndo zviri important, so that one hour isusu tikwanisa kuwa control because come to issues echi yema-EPOs ma-mining rights nation chief ane chekuita ne-all those activities in this country. But pane pano pamuri kuti nzvenga yekuti chinhu chinongoenda chaakumberi chazonetsa manje ndo pamunozoya moti achifu ndepenyuka kuti titaure izvi. But when you do the documentation nechizvese you don't involve. Saka ndokumbira kuti papapa dai munoti pamusati mapa kuconsent letter at least chief does know about consent letter inobva munhu ndei, so that zvakataura zvenyu zvekuti mataura vana vanenzewo but tiri kushandidzana zvakanaka, tiri kugara zvese zvakanaka. Kugara zvakanaka kwatikuita manje ndikokusheya manje kuti vanenzewo kana vane dambudziko mambo urizwawo mambo, kana ane dambudziko vanenzewo urizwawo chii urizwawo mambo. Kana paine dambudziko common problem tese tobatisana kuti common problem iite sei ipeye. But tiri kuita manje kuti mambo ari kuenda akadai wanenzewo vari kuenda wakadai the general public iri kuenda iridii iri kuenda mazvake mazvake. Saka toti let's put a stop to this, and for us to put a stop to this ngapaite coordination between the chief ne-Allied Timber in the area iri concerned neproblem. Then inini mandafara chinhu wati pamataura nyaya dzemoto dzeiswa nahoyo anombozwa kwamamutaura kwamutasa makutora kwasaunyama mukataura kwamutasa muna moto ende mangona kuti kwangu kwakarongeka. Ndo kune chichemutamu chekuti aiwa pamwe pacho tiinvolvewo hatitisingadi chinhu asi ngoti involva pane pasida vanhu mabasa handiti zvakafanira kuti mapa consent handiti kuti itaimainina handiti mukatitaurawo isu toshuwa kuti mashano zedu atoziva kuti ano pamapa consent about pamaini tine kuti vana twedu turi organized turi these groups kacooperative neaka waite basa ririmanyori riri supervised nesu manje zvinhu zvenyu zvinokuitirai chii zvinokuitirai zvakanaka.